Saka zvakamira kudai. Mateo 4, Matthew 4 inoverenga ichiti Jesu akati anzwa kuti Johani akanga aiswa mutorongo, akadzokera kuGareria achibva kuNazareta, akaenda akandogara kuKapenaumu, guta raiva pamahombekombe egungwa mudunhu reZebhuruni naNaftari, kuti azadzise zvakarehwa nomuprofita Isaya achiti, nyika yeZebhuruni, nyika yeNaftari, nzira inoenda kugungwa ichitevedza Jorodhani, Gareria revedzimwe ndudzi, vanhu vaigara murima vakaona chiedza chikuru kune avo vaigara munyika yomumvuri worufu. Chiedza chavhenekera. Kubva panguva iyoyo zvichienda mberi, Jesu akatanga kuparidza achiti, tendeukai nokuti umambo hwokudenga hwava pedyo. Amen. Zvadaro izvi tine mukana futi iri kudi chinaro ahite zvadaro izvi toda kuenda futi pane mamwe manzwi atinoona pana vaEfeso 4. Tichingotarisa zvedu nhoroondo yokudyidzana kwezvinhu izvi. Zvanzi Pauro muparidzi kune vane dzimwe ndudzi. Nokuda kwaizvozvo ine Pauro ndivaEfeso 3. Nokuda kwaizvozvo ine Pauro musungwa waKristu Jesu nokuda kwenyu, imi vedzimwe ndudzi, zvirokwazvo makanzwa zvokugoverwa kwenyasha dzaMwari dzakapiwa kwandiri nokuda kwenyu, kuti chakavanzika chakaziviswa kwandiri nokuzarurirwa sezvandakatonyora muchidimbu. Mukuverenga izvi ipapo muchagona kunzwisisa maonero andinoita chakavanzika chaKristu, chisina kuziviswa kuvanhu kana mamwe marudzi, sezvachakaratidzwa zvino nomweya kuvaapostori navaprofita vatsvene vaMwari. Chakavanzika ichi ndechokuti, kubudikidza neVhangeri, vedzimwe ndudzi vava vadyi venhaka pamwe chete navaIsraeri, uye vava nhengo pamwe chete dzemuviri mumwe chete, vagovani pamwe chete muchivimbiso chiri muna Kristu Jesu. Ndakava muranda wevhangeri iri nechipo chenyasha dzaMwari dzakapiwa kwandiri kubudikidza nokushanda kwesimba rake. Kunyange ndiri muduku pavanhu vose vaMwari, idzi nyasha dzakapiwa kwandiri kuti ndiparidze vhangeri kune vedzimwe ndudzi, pfuma yaKristu isinganzwisisike, uye kuti ndiratidze pachena kuvanhu vose kugoverwa kwechakavanzika ichi, icho panguva yakare chakanga chakavigwa muna Mwari yakasika zvinhu zvose. Amen. Togumira zvedu ipapo verse 9. Asi shoko riri kubuda pana vaEfeso 3 riri kutitaurira chokwadi kuti Pauro wakanga uri werudzi rwaJudha, wakanga uri samaJudha, savanhu vetemberi. Muri kupanzwa, aitedzera tsika dzamadzibaba ake Aaroni. Muri kuzwa, nyange zvakanga ari werumwe rudzi, aitedzera tsika dzamadzibaba ake Aaroni. Wakanga uri muBhenjamini. Pauro haana chekuita nechiKristu, hakuna chaaiziva chechiKristu. Muri kupanzwa, Pauro wakangoita sezvamakaita imimi, mamusina chamaiziva. At least Pauro akanga akatomboudzwawo pamusoro paMwari, ane mirayiro yaMwari sezvayakapiwa kuna Mozisi. Uye zvakanga ane pfuma yavaprofita vakanga varipo nenhoroondo yaIsraeri yaitaura kuti iye Mwari waifamba navanhu vake pakutadza kwavo napakunatsa kwavo, achivaranga achivaropafadza. Muri kupanzwa kapo. Pauro wakanga uri muHedheni. Muri kuzvinzwa, Pauro wakanga usiri mutsvene. Panyaya dzaKristu, Pauro wakanga uri wakarashika. Kuna Mwari akanga asingazikanwe. Muri kuzvinzwa, angangofanana nemimi. Zvamaiita imimi, muchita zveung'anga hwenyu, muchita zvechivanhu chenyu, muchita zvemasvikiro enyu, nezvimwe zvinhu zvamaibata, ndizvo zvaingoitawo Pauro. Chakangosiyana ndechekuti nhoroondo yavo yakanga yakanyorwa, yenyu isina kunyorwa. Kutadza kwakanga kuri kumwe chete, kurasika kuri kumwe chete. Muri kupanzwa, hakuna chakakosha pana Pauro. Iye wainzi Sauro namazuva ekunge achitedzera tsika dzamadzibaba ake, tsika dzaAroni, tsika dzaMozisi, nezvimwe zvamadzibaba ake zvaaitedzera.
vakanga vasina kungobatira pamurau waMozisi chete, vakanga vakabatira pane zvimwe zvinhu zvetsika dzamadzibaba zvavaitevedzera, zvichida pamwe chete nezvidhori zvamadzibaba avo zvavainamata kare. Vakanga vakabatira pazviri, havana kumbobvira vasiyana nazvo. Ipapo unofanirwa kupanzwisisa ipapo, nekuti Ezekieri unotibudisira pachena kuti vana ava nyange vaipinda mutemberi, asi vakanga vane dzimba dzavo dzavainamatira zvifananidzo zvavo. Ezekieri haana kumbovapanza ipapo, akati vanhu vakarashika, vanhu vasina Mwari. Muri kupaona kapa? Saka musai imimi kana muchizvikompeya, musazvikompeya naPita vakafamba naJesu, zvikompeyi naPauro, nekuti ndiye mumwe wenyu akanga akarasika ari muHedheni. Wanga usingazive Mwari. Pakati povose ndovainzi naJesu makwai akarashika aIsraeri. Kuti Pauro azosvika pana Jesu wakaita sei? Zvikanzi wakavhenekerwa nechiedza paainovhima vaKristu vaitevera Jesu. Zvikanzi Ishe Jesu wakataura naye, wakamurova maziso ake kuti asaone, wakava noupofu. Upofu ihwo uchimirira chikuti hapana chaunoziva nezvangu, hapana chaunoziva nezvaMwari. Uri murima. Anzozosvikira anamatirwa nomumwe waiziva Kristu, ndo paakazosvinurwa maziso ake, zvikanzi pakaita zvinhu zvaita sekufunurwa kwamaziso, akatanga kuchiona, wakatanga kuparidza nezvaIshe wedu Jesu Kristu. Muri kunzwa nyaya ikai? Tisati taenda kure, tochidzokera paya pamazwi atanzwa pekutanga, atanzwa kuna Mateo 4. Ndo manzwa anga achitaura kuti chii? Tambinge tavaverenga here kuna Mateo 4? Tamboaverenga. Ngatiende zvedu paari tinzwe kuti pari kunzi chii pana Mateo 4. Amen. Zvikanzi Jesu akati anzwa kuti Johani akanga aiswa mutorongo, akadzokera kuGareria. Amen. Murubanzwa. Johani waiswa mutorongo. Johani wasungwa. Kusungwa kuri kutaura ndezvokunzi Johani achakwanisa kuparidzira vanhu. Murubanzwa. Waiswa mutorongo, wabatwa naHerodhi, kuzosvikira pakudimburwa musoro wake. Anti tichasvikawo pachidzidzo ichocho chekuti kudimburwa kwemusoro waJohani. Tinacho chidzidzo ichocho. Asi Johani waiswa mutorongo. Imimi madzibaba enyu anotaura achiti kufa kwemuJoni kambaivharwe. Muri kupanzwa ka? Zvikanzi kutosungwa kwaitwa chii? Kwaitwa Johani uko. Jesu wabva watoti tubu kubuda. Wakutotanga kufamba achiparidza kuti tendeukai nokuti umambo hwokudenga hwaita sei? Hwaswedera. Kwatone muJoni munyowani. Johani wakanga wakakura achizivikanwa ane mbiri, asi kuuya kwazviita Jesu, zvikanzi Johani wakatanga kuderera, Jesu achikwirira. Johani akatozosvika pakutosungwa chaipo kuti vanhu vasaramba vachitevedzera chii? Johani, vachienda kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Nekuti iye akanga ati ndini muparuri wenzira, nzira yaIshe, iye anouya wandisingakwanise kusunga tambo dzebhudzi dzake. Zviri kureva chiiko shoko iri randataura apa? Zviri kureva Old Testament, kuti Old Testament yasungwa, kwava neNew Testament, taakutevedzera New Testament. Koma shoko aJohani haana kukosha here? Akakosha. Johani ndiye akatintroduce kunani kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Zvino kuti tichiziva Ishe wedu Jesu Kristu, tinofanira kunge tatanga taziva yani Johani. Muri kuona? Asi ngatiregere kubatira pazvinhu zvaJohani. Pazvinhu zvinotizivisa Kristu zviri muna Johani, toenda kuna Kristu tonomuziva kuti apa ndepe chokwadi, apa ndepe chokwadi, apa ndepe chokwadi. Muri kuzvinzwa ka? Ndi Johani na Kristu. Chinzwai manje. Nyangwe zvake Johani akanga ariko, achimirira chii? Vaprofita, achimirira murayiro waMozisi, achimirira navaprofita. Muri kuzvinzwa ka? Vaitaura shoko raMwari, asi vanhu vakanga vakarasika. Varasika nokuda kwokufamba kwenguva. Muri kunzwa ka? Varasika.
nokuti shoko iro rinobuda kubva pakutanga pana vhesi 18. Muri kubanzwa? Gareria nderechi? Nderevahedheni. Gareria nderevanhu vasingazive Mwari, vedzimwe ndudzi. Havasi verudzi chero runoziva Mwari, ndevedzimwe ndudzi. Nyange zvavo vaiziva kuti kuna Mwari, kuna musika vanhu, asi ndevedzimwe ndudzi dzisiri dzaMwari pachake. Kochindibvudzai imimi kuti ivo maJudha akanga ane temberi namaprista ose navaRevhi vose navakuru vavo vakanga vari vaMwari here? Kwete, vakanga vatori vedzimwe ndudzi. Nyange zvavo vakanga vapuwa zvinhu zvaMwari. Tataura pamusoro paEzekieri zvaanotaura pamusoro pavo. Jesu akatozouya mushure mana Ezekieri. Muri kunzwa? Saka nyange zvavo vakanga vane mirayiro yaMozisi nebhuku raMozisi navaprofita nenhoroondo dzavaprofita nenhoroondo dzaIsraeri, vanga vatovawo pakati pedzimwe ndudzi. Vakanga vasiri rudzi rwakasarudzwa, vakanga vatorashikawo zvavo, vatori mudondo. Zvikanzi vakanga vatori munzira yakananga kudondo. Muri zvinzwa? Ndo patiri kunzwa kunzi achibva kuNazareta akaenda akandogara kuKapenaumu, guta raiva pamahombekombe egungwa mudunhu reZebhuruni naNaftari. Amen. Kuti tisvike pane zvakataurwa pamusoro, zvakataurwa nani? naIsaya, muprofita Isaya. Muri kunzwa? Zvikanzi nyika yeZebhuruni nenyika yeNaftari, nzira inoenda kugungwa. Izvi kunzi nzira inoenda kugungwa, izvi kunzi nzira yavakadange mudondo. Zvikanzi ichitevedza Jorodhani. Muri kunzwa? Jorodhani rutoenda zvaro kugungwa. Asi vanhu vakabva vaita se vachinyevedza neshoko raMwari, ivo vakananga kugungwa. Vanga vanawo mabhuku, vanga vane zvose, asi vakananga kugungwa kunoparara. Zvikanzi vakanga vari vanhu vaigara murima. Rima rakanga risiri kungori kuGareria nenaFtari chete. Jerusarema rakanga rasvika ratobata. Ikoko ndokunenge kwanga kwatonyanya kuipisisa, nekuti vanhu vainzwisisa murayiro waMwari. Muri kuzvinzwa? Vainzwisisa murayiro waMwari, asi vaiedza nepose kuti vanhu vasanzwisise, vasabata pachokwadi, nekuti vanhu vakazobata chokwadi vavanenge vachidzidzisa vacharamba vaprista, vacharamba uprista, vacharamba temberi, vacharamba system yose yavakuru vaIsraeri. Vakava vanhu vakapanduka. Zvose zvokunzi isusu tiri vaprista vaMwari, vaprista vaMwari, vanhu vaizozviramba. Muri kuzvinzwa? Mufananidzo iwo hauzi kure nemi. Pane inonzi parliament yeZimbabwe, pane vanhu vanonzi vatungamiriri vehurumende. Vanhu vava nyange vachiziva zvavo mutemo, vari pakuda kuukanganisa wose. Vanotoda kunge vane shure yekuti imi musazive chokwadi. Munoona kukanganisa kwavanoita mutemo, makavaudza kuti vakanganisa, havatomboteerera. Ndozvakanga zvakaita vaprista veJerusarema. Waitofira izvozvo kuti wataura kuti vakanganisa. Ivo vakasarudzwa naMwari. Ivo vanozviti vakasarudzwa navanhu, asi makavati endai kureverenda, manoita se vanoramba kuenda. Muri kuzvinzwa? Asi makambonzwa vachitaura pamusoro paMwari navanhu vantu? Ndo zvinoitika izvozvo. Vanhu ndozvavanotaura. Maona kamasimilarity acho kuti Mwari anenge achikuparidzirai imimi, achitora example yevanhu vari kukutungamirirai ava sezvinhu zvakanga zviripo kare panguva yavaJudha, asi munenge musingazvioneka. Munenge muchingofunga zvenyika chete. Kuparidza kwose kuri kuitwa uku, nhoroondo yose yaIsraeri iri kupfuura nepamuri, kunzi imi ndimi vanhu vakasarudzwa vaIsraeri. Izvi zvaiitika kuIsraeri nemakore awo, zvaakuitika kwamuri. Jesu achauya, asi Jesu vanenge vasingamude. Vanenge vane vamwe vakaromba vachiita nenzira dzavo dzekugehena, asi vanenge vachiti aiwa, tiri kuchengetedza mutemo yenyika. Imi makada kuti mutaure zvinoenderana neconstitution, kuti apa pachitoropodzwa zvinonzi ava vachada mitemo yenyika, vanofanirwa kuita sei? Kusungwa. Ndozvaingoitawo vaJudha. Vose vakafa, vaprofita vaMwari vakafa nokutaura chokwadi, vamwe vachichekwa nepakati. Ndozvakanga vakangoita semi, hamusisina inzwi rekutaura, asi muchiri naavo vatungamiriri venyere. Kwete,
patone mukaha pakati pepati navanhu. Pati hachina vanhu, pati yatoenda iyi hakusina ZANU-PF. Muri kuona nekuti vanhu vazhinji vari kune rumwe rutivi vawandisa. Yakutongobata nekuda chei? Nokuda kwekuti ndiyo yakaita sei? Kana yakanyepera kuti ndiyo yakasarudzwa hatizive, kana iriyo yakasarudzwa haizivi, asi vakubata chi nechisimba. Imharidzo huru iri kwamuri kuti kana musingazotendawo zvenyu kuna Jesu, zvazvenyu izvi, asi zvakapfuura nepamberi penyu. Kana iye Pauro anotaura kuna vaGareria achiti you foolish Galatians, zvikanzi Ishe wenyu Jesu Kristu haana kuratidzwa here seakaroverwa pamuchinjikwa pamberi penyu imimi? Muri kuzvinzwa? Ndiye Ishe Jesu watiri kutaura kuti akaroverwa pamuchinjikwa pamberi penyu imimi vanhu veZimbabwe, asi hamusi kuzviona. Makabatwa nechadzimira chenyika ichi, hamusi kuona Jesu ari kuparidzwa pamberi penyu apa. Kune vafundisi venhema, kune maprofita enhema, ndiye akuondongai kuti mutadze kuona. Kune vatori venhau venhema, kune vanhu vanonyengera, vanenge vachida kungozviitirawo madhora, havachataura chokwadi, hapasina nhau dzechokwadi dzinobuda. Nyika inobva yarasika. Muri kuona? Tinenge tichifunga kuti tine nyika, asi tinenge tisina chi? Tinenge tisina nyika. Vanhu vaigara murima vakaona chiedza chikuru. Kune avo vaigara munyika yomumvuri worufu, chiedza chakavhenekera. Chiedza chani chiri kutaurwa? Chiedza chiripo chokutanga ichocho chaJohani chakavhenekera. Johani wakatobva kuimba yehuprista. Muri kupanzwa? Chiedza chavhenekera kare. Ishe Jesu ari kuuya, chiedza chiri kuvhenekera. Muridzi wechiedza akabva asvika panzvimbo. Chiedza chabata nesimba manje. Muri kuona manje? Zvikanzi chiedza chakavhenekera. Johani Muparidzi wakanga atoparidza kare, asi akanga aita se asungwa aiswa mutorongo kusvikirwa pakuzogurwa musoro wake. Asi Jesu, chiedza chavhenekera, akatanga achiparidza achite se achiparidza saJohani achiti tendeukai nokuti umambo hwokudenga hwaita se hwaswedera. Uri kupanzwa? Amadiwa, handizivi kuti ngaendere mberi here, asi ndoti mashoko iwawawo nenguva yatawana togumira panapa, tozoedza futi nemumwe musi tichipedzisa nyaya yedu. Asi Mwari ngaakukomborerei muve neSabata rakanaka, mugovawo nesvondo yakanaka. Sarai.